Murikudarikaone pazindoga pamashops here ndodaendawo paisland of joy. Ndo kwandiri kutoenda nako pinda tiende takatosara nenguva. Hande. Muruti chiko imambo yedu. Please driver. Indizvo basa ndinisamira muruti chiko takura vanhu ngai. Tipatsireiwo munhu uyu aiti kuti. Imimi kana musiri kutoda dzikai. Mdara. Muri kuenda here? Smartsi mdara. Zvakamira sei mdara? Aiwa, thank you. Muri kufamba sei apa? Ndoda kusarawo pazindoga pamashops papa. Ndo road yandurova nayo Simon Mazorodze chinobuda kuroundabout. Ndoda kuenda paisland of joy. Okay, pinda ndo exactly ndokusiya ipapa. Alright. Pamashops epazindoga kapa mdara. Pindaitoni. Aiwa, pakanaka wamutyawiri. Ngatiende hedu. Maiti. Baba D. Ya, munhu ndasiya kumba. Kwai muri kuendepiko baba D? Maiti uri kuenda kupiko iwo? Imi muri kuendepi baba D? Handini mamuri kokumba mata musi kuenda kubasa nasi wa. Ndata ndisi kuenda kubasa kapati iwo uri kuenda kupiko uri kuenda. Baba D. Sorry yenyu wamutyawiri. Uyu mudzimai wangu. Sorry zvenyu mudzimai wangu. Kochi chinomboiti. Maiti muri kuenda kupiko imimi? Imi baba D muri kuenda kupiko. Aiwa, hapana kuchaendwa. Hapana dzika yenyu. Aiwa, sorry. Dzika yenyu maiti hapana kuchaendwa. Mama, aiwa apa patobhadhara kapa. Aiwa kanfanosiya bhadhara kapa. Unobva kumbandosana kutaura. Aiwa, dzika uye kuno. Dzika. Sorry wamutyawiri. Atiti chakadaro. Uya kuno iwe maiti. Maiti, why usinganditeereri iwewe? Haunditeereri why? Munhu ndasiya kumba ndakukuona uri motokari. Uri kuenda kupiko uri kuenda? Imi baba D wacho murumbo endowo kupi naye? Munhu wemurume anobvunzwa kuti ari kuenda kupi. Ana kukusiya kumba here maiti. Handitati tese kumba here baba. Saka wanditisa kai wakutouya wakutopinda motokari wakwenda. Wakutanga kuita zvechihureka maiti. Handina kana kutaura kuti pane munhu akufonera izvozvi ndakuona uri motokari. Dai ndisina kumisa motokari iyi. Ndaiziva kuti ndinoti munhu andamusiyawo kumba. Iwe uri kuenda kupika uri kuenda. Ayo baba D musandikwidzire hasha manzvinzwa. Musandikwidzire voice ndokupindura ndogona kupika kwarumbenda kupi. Kuenda kupika ndiri kurumeka. Murume kuita sei kune equal rights shama. Equal rights kuti unoenda unobva pamba usinganditaurire. Iwe taura kuti ungori kuenda kupi. Iwe taura kuti ungori kuenda kupi. Ibhegi kutobuda kawo. Kubuda asi ndiri kudzoka hangu. Kudzoka uchimboenda kupi? Ndopane mubvunzo wangu andisiya kumba uri kuenda kupi? Iwe anta ausi kuenda kubasa nhasi ndosaka ndati zvoni chisarawo pamba zvendodzoka mangwana. Wambondiudza here kana kuti wangobuda? Wandiudza here? Ai pane zvimwe zvinhu zvekuti nyawe kudzoka. Maiti ndokuvhara nekuseri kweruoko izvozvo izvokaita munyama iwewe. Ai ndirowa pakadzarawo ndokudzosera ndotokutaura. Maiti unondidzosera iwewe? Ndokudzosera ndiri kuenda iworight ndiri kuenda kwazindoga kumashops. Kwazindoga kumashops kupi kwacho kwazindoga kumashops kundoitei kwazindoga? Island of joy mamusi kuzviziya here zviriko ikokoko. Mungorambidzwa every time. Maiti uri kuenda kwandiri kuenda? Ndokwamuri kuenda imimi? Ndokwandiri kuenda kainini maiti? Island of joy. Maiti anditi kariko galenati shakata anenge atoripo. Ndatokutiza kumba ndikati ndikaudza maiti kuti ndiri kuenda kuisland of joy. Kuna Chimpeto daunoona live achiperforma baba D. Unoziva kuti paipe paanobata maiki paya live yacho. Maiti wandipedza simba saka watadza here mukadzi wangu ngonditaurirawo kuti baba D ingati